Makadi vadiwa vateereri pachipamwe ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa pano pachanel yaTete patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana. Zvisinei ndisingatambisi nguva, regai ndipinde munyaya yedu yandauya nayo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Aunty Mamo, inini ndiri kuda kureururawo kukwirwa kwandakaita nemunhu wandisingazivi, zvekuti kana nanhasi handitombozivi kwaari. Munhu iyeye takangokwirana coincidentally ndokubva atondipa pamuviri. Zvakaitika ndezvekudai Tete. Kudhara munoziva kuti kudhara mabhazi aita zvekuti aifambirwa kure, uyezve maitonorarira kustation kana kumuka mausiku muchienda. Saka isusu kwedu kwainge kuri kure zvekuti taitoprefer kuti tinobva kumba na5 kuchakachena, by 7 o'clock tinenge tasvika pastation yebhazi, then tobva tarara ipapo. Zvisinei ndainge ndiine jeni yangu uko kunova kwandainge ndichida kuenda. Panguva yacho ndainge nditori musikana, saka semunhu ainge ari munhu wemwanana ndainge ndiine makore anokwana iwo kuita 20 panguva yacho iyoyo. Ndakabva kumba kuchakachena ndichitira kuti ndigokwanisa kufamba ndega kuti ndinosvika kustation yebhazi. Ndakati ndasvika kustation yebhazi ikoko, musi uwoyo kwainge kusumborina vanhu vainge vakawanda vainge vakamirira bhazi. Ndakangosvika ndobva ndawana pane vamwe baba vainge varipo pabhasi stop ipapo, nekuda kwekuti nguva yacho yatainge tichikwira bhazi painge pari pakati pemwedzi, uyezve station yandainge ndaenda kunokwirira yanga iri station iya yekuti haiwandi vanhu, because vanhu vaienda kunokwirira kuGrowth Point, of which inini kuGrowth Point ndainge ndiri kure nako. Saka takatosvika nababa vaya ndokubva tagara, ndokubva tatanga kuita nyaya. Yakazoti 7-8 ichichaya kwainge kwati tsvatsvatsva kwadoka, saka tainge takunzwa chando ndokubva tatovesa zvedu moto, ndokubva tatanga kudziya moto. Takazoti 8-9 takangosvinura tichiita nyaya, ndokubva ndati ini ndainge ndakunzwa hope, ndokubva ndatora kachari kangu kandainge ndiinako, ndokubva ndawaridza, ndokubva ndavata zvangu parutivi nemoto. Baba vai vakabva vati ini ndiri munhurume handingazorari ndakarara, ndotorara zvangu ndakagara, because ndikarara ndirere tinomuka tose pano takabiwa. Zvisinei ininiwo ndakabva ndarara, because ndaizviudza kuti izvoni ndakarindwa nemunhurume. Zvisinei ndakarara kudero Aunty Mamoyo. Ndakazongoti to my surprise ndakapatika ndiri munhu aitozipigwa nguva refu achitonakigwa big time. Pandakati ndichipatika ndichivhura maziso ndakawana munhu ainge ari pamusoro pangu. Then pandakada kuti nditi ndikabva ndabatwa muromo, ndobva ndaindi muromo. Munhu akaenderera kumberi Aunty Mamoyo, kana kuti ndizive kuti chii chakaitika kana kuti ainge aine mushonga here handizivi. Apa moto wainge wati nonono wadzima, zvino painge pava parima. Then munhu uya akabva akontinya achiita bonde neni Aunty Mamo, zvekuti kana neni ndakasvika paextent yekuti ndanga ndakunzwa kunakirwa nebonde iri ratainge tichiita. Takazoti tichipedza ipapo handina kana kugara ndakwanisa kuti ndinge ndichitarisana naye kumeso, ndaingonyara ndisina kana pekupinda. Then inini ndakazongoita zvivindi, ndokubva ndamubvunza ndikati, ko nhai mukwasha, zvambonyanyo kuita sei zvekuti ndichimuka ndinopepuka muri pamusoro pangu? Apa inini handitombokuzivei imimi, hamundizive. Zvikanzi iwewe ndiwe wandisa pamuyedzo. Tarira izvezve wakarara, hauna kana chawakafuga. Apa une mararo mamwe asingaiti, wanga wakatorara zvako wakatoti jada makumbo mudenga, bhurugwa rose riri panze, ndichita kuona zanzi yose. Saka inini ndini ndadii? Ndakabva ndangoti nekakunyaririra, but hamudaro. But deep down in my heart ndaitonyatsokunzwa kuti baba ava vakaposa stereki, vadii vandipama.
Handima moyo takabva tatanga kukwirana pabasi stop paya nani stop tichikwirana round after round. Baba ava nyamba vainge vatoriwo jaya zvaro rainge ratobvawo kunzara kusina kana chikafu zvamu chose. Takarara tichikwirana usiku hwese handima moyo kusvikira bhazi nguva yatakazoona malights achibva nechekumusoro because bhazi raiti kana raakuuya wairiona malights aroni anenge ari nechekure. Ndipo patakabva tatanga kutozvipukuta ndokutora mvura dziya dzatainge tarongedza tichiti ndedzembuva murodhi, ndokubva tatora mvura dziya ndokubva tageza. Bhazi rakati richiuya takabva tapinda mubhazi ndokubva tagara. Apa maindiyo nguva yacho mafoni ainge asati akurumbira. Ini ndainge ndisina foni, iyewo ainge asina foni. Ndakazonosara kusvika uko kwandainge ndichienda ndainge ndanyatsokunzwa kuti ya zvino ndadhakwa chaiko neblambi. Handima moyo takafamba, bhazi rakarohwa, tikafamba tiri vaviri tichienda. Ini ndakazosvika kwandainge ndichienda, iye ndokubva apfuurira kumberi nebhazi. Zvisinei ndakazonoti ndasvika kwandaienda ndakagara pakazonoti pakunopera 3 weeks. Ndakabva ndatanga kunzwa kusvotwa, kuramba chikafu, kusarudza chikafu, kusada kudya zvamu chose. Ndakungotanga kutambudzika. But mubrain dzangu inini handina kumbogara ndazvifungira kuti maybe ndakabatira pamuviri or what. Ndakazoona ndajamba after 3 months ndisingaendi kuperiod. Vanhu vandainge ndichigara navo ndipo pavakazotanga kuti iwewe wai uchita like munhu ane nhumbu, wai uchita like munhu ane pamuviri. Then handima moyo ndipo pandakabva ndaziva kuti munhu uya wandainge ndakasangana naye pabonde it's obvious ainge asiya andinhumburisa. Handima moyo ndakazotanga kuda kufunga munhu uya kuti ndifunge kuti garazviya aiti ari kunodzikira kupi kutsvaga munhu can't get. Izvezvi ndatosvika pakukura ndava mukadzi mukuru, mwana ndakatozozvara ndikabatsirwa mwana musikana. Mwana wangu atokura anogara achindibvunza kuti nai mama ko daddy vari kupi, but ndinotoshaya kana kuti ndomuudza kuti baba vako vari kupi. Mwana wangu anogara achinetsana neni achifunga sekuti maybe ndinomuvanzira kuna baba vake kana kuti maybe inini nababa vake takakonana ndaakuda kutsivira paari, but ndiri kutoshaya kuti ndomuudza mhinduro yekuti kudini kana achinge andibvunza baba vake. Handima moyo ndiyowo shura randakasangana naro kana kuti shura randakamboita mukati meupenyu hwangu, mukati mekurarama, rekuti kana nanhasi ndine bundo mumwoyo mangu ndiri kuregreta. Ndiri kutoshaya kuti nyangwe ndikada kutanga kumutsvaga ndinomutsvaga ndichiti ndinotsvaga ani uyezve wepi aripi handitozivi kana kawani kuti ndomuwana sei. Ndiyowo yanga iri confession yangu. Muzondiudza kana muchinge maposta, ndichazoteverera zvangu mucomment section ndichinzwawo macomments evanhu. Vadiwa vatereri, ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Handima Mo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Inini ndiri musikana wechidiki, ndiri mwana wechikoro. Confession yangu yakamira yakadai. Handima moyo, inini ndinoreururawo kuti ndiri kudana nawo nevamwe baba, but baba ava vane mhuri yavo. But inini zvakaitika kwandiri ndezvekudai. Ndinodzidza kuchikoro, ndiri muform 4, but handima moyo, inini ndinotoita like mukadzi mukuru. Ndakatanga kusangana nevanhurume pandainge ndiine makore 15 ekuberekwa, isiri nhau yekuti ndairepwa. No, vamwe vacho ndaitoita vekukumbira kuti ndinokumbirawo kuti tinge tichiita bonde kubva zvandakangoriravira. Chinhu chakandinakira zvekuti kana nanhasi inini pachezvangu sedunga munhu ndinozvidedza ndichiti ndiri hure, nekuda kwekuti murume wega wandadanana naye ande ndinotomugadzira chete kuti akarara neni asafa akandisiya. Ndakatosvika pakuenda kun'anga kuti ndinogadzirwa nditemererwe nyora kusika rudzi dzangu, zvekuti murume wese wandarara naye hapana murume anondikanganwa, vanongoramba vachingofunga nezvangu. Saka this other
men wandiri kudanana naye ane mhuri yake. Anti Mamoyo ndakamugadzira, ndakamupfekera mushonga ndisati ndasangana naye pabonde. Ndokubva arara neni ndakapfeka mushonga because ndainge ndaona kuti murume uyu anga ari munhu ari nani mukati mekurarama kwake, munhu ane tumari twakewo twuri naniwo. Saka baba ava ndakavapfekera mushonga wekuti kana vakarara neni vanoramba vachingofunga ini. Izvezvi kutaura kudai, baba ivavo kana vakada bonde vanouya kwandiri vava ne3 months mumba mavo. Blambi haimiri, haimuki totally zvamuchose. Ndakatovasota ende baba ivavo ndiri kutovada. Ndinotonzwa kuti ndinoda kuita mwana navo. I must make him my husband. Please don't judge me. Kune vaya vanoda kundijaja, garai zvenyu magara kumateresi. I know what I am doing. Umwe neumwe ane sarudzo yake. I know vazhinji vachabva vati hey, I'm a 2K this, I'm a 2K that. Guys, please leave me alone. Mumwe nemumwe ane sarudzo neupenyu hwake. Ndiyo yanga iri confession yangu, but baba ava havatombozvizivi kuti inini ndini ndakavasunga blambi yavo. Havatombondifungiri just because ndiri mwana mudiki. Dhara iroro ndinoritenderedza brain zvekuti whenever patinoita bonde rinoita kudonedza masiriri riri pamusoro pangu, ndichita kurikurungira chimwe chikapa chinotyisa. Let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yemwanasikana. Inga ari kuganza chose, ari kuganza musikana zvisinei chisingaperi chinoshura. Chimwe nechimwe chine magumo. Nguva yekupera kwazvo ndo inogona kusiyana, inogona kuti nonokei zvayo, but chimwe nechimwe chine magumo acho. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. Please don't forget to comment, like and subscribe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.